Mhuri yeZimbabwe aiwa zvazvinyazobuda pachina kuti vanhu veCCC havasi kumira. Vanhu veCCC vari kumobiliza towards by elections ariko musi wa3 February. Nokuti tinoona kuti kwese kwese vari kurova madoor to door campaign. Saka mhuri yeZimbabwe isati tapinda nyaya yemuzuva ranhasi ndokukurudzira chibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon torambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti vanhu vechange radio vanoya vachiti campaigns for recalled councillors Sophia Gwasira Ward 8 Dangamvura door to door campaign today for recalled CCC councillor Sophia Gwasira. The campaign was led by Honorable Prosper Mutseyami. Saka tinoona papicha apo tikuona kuti vanhu veCCC vakazadza marodhi vari kurova madoor to door campaign kwete kuti ivo makansela acho but vanhu veCCC vanhu vepati yeCCC masupporters eCCC ndo vari kutoya achitokambena achitomhanya achitonoudza vanhu madoor to door kuti aiwa tinoda kuti munovhotera nhingi. Saka tiri kuona kuti ava ndevekwaMutare muvhiki rakapfuura takaona vekubulawayo. Saka tinoona futi mumwe anoya panapa Promise Mkwananza anoposta futi oti Mutare mayor and Ward 8 councillor illegally recalled. Today hit the ground running with a team through a very successful door-to-door campaign. We are sweeping the 3rd of February 2024 by-elections. Sari kuti aiwa by-elections ariko musi wa3 February tisi tikumatsvaira tisi tikumatora ZANU-PF panapa ichahwina zvinhu izvi. Saka tiri kuona futi panapa panouya pachiposto paTwitter hendo nevanhu vekuMbare muHarare vachiti we are prepared for the battle ahead. Nothing will stop us from winning on the 3rd February. Let's go out and vote in our numbers. Saka tiri kuona kuti vanhu vemwe muHarare futi vatosimudza vatotanga kutomobiliza. Toona kuti vanhu vekuMbare vanhu vekwaMutare kuDangamvura nevanhu vekubulawayo kwana David Coulthard vese vari kumobiliza vari kuda kutotora chinhu ichi vada kutowina by elections. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti moto waya neCCC munoti kudii nawo. Aiwa ine comment section medu muchisubscribe kulike notina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.